vadikani tinokutendai tasvika muchikamu chekupesera tiri muchirongwa maisamba show muye matinongoswinya chete muye matinongoswinya nekuti kana tiri kukurukura nyaya idzi isi tinoti zvinzvere iwewe pachezvako usatarise vamwe nokuti vamwe vanototaura kuti iyo nyaya yarutaurwa pachirongwa iyi ndezvechokwadi iwo tete havanga uri munhu akanaka asi vakazoipa amai guru havakambenge vakanaka baba mukuru havakazoipa tiri kuti zvinzvere nekuti dzimwe nguva dambudziko redu nderekuti tinoda kusandura vamwe vanhu tisingagone kusanduka isusu. Pawasvika unoda kusandura vanhu kuti vainge vachiita zvaunoda, kweivo zvavo zvavanoda vanozozviita rini kana zvakanaka. Tasvika muchikamu chechi chatakutaura zvatinoda kutumira kupasi rose kuti hezvo zvanga zviri muchikari nhasi. Ndouya kwamuri vamuchazondida. Tinotenda maisamba pataurwa nyaya yasetsa yekunzi rume risinganyepe harirori. Regai nditi isu vamwe varume vachasati varoora. Chirahwe chinoda kutambanudzwa maichisamba. Kusimbaradza zvishoma zvaunokwanisa. Regai ndikupe muenzaniso. Ndikatora chimhandara maichisamba pakumuratidza ndima yandakarima. Ndichamuti neokoko kune munondo ndini ndakarima, asi pangu pari padiki. Isimbaradzo yekumuonesa yatingati potential yamunoti imimi muono wemangwana kuti apo handina anogona kurima. Saka vechidiki haikonai kunyepa, nyepai nemabasa kwete kunyepa nemuromo. Tichienderera kumberi maisamba regai nditi munoona kune vanhu verudzi rwechichena kana rumwe rudzi rwemabhatia rwamataurari vane tsika yakanaka yekuti vanotora nhoroondo yavo voiisa mubepa. Vanotora munhu akagona akanatsa zvakanyanya maisamba vomunyora, asi kuno kwahatina. Mukaona nyaya dzatinomhanya nadzo kana pakutapwa kwenhau inyaya dzakaipa chete, inyaya dzinongosetsa chete, inyaya dzekumhura chete. Vanhu kugarisana kwedu kune kutongwa kwenyika, asi tisati tatongana uri munhuzve ko putseke haiwawo mahobi pamberi pevana zvabvepi. Ndichipedza maisamba toti choto chine mazera. Chimwe chechirungu chatiri kuita pamberi pemhuri chakaipa. Nyaya dzekuimba inotonhorera yekurara hadziitirwe muimba yekubikira. Kosei muchitswinyana pamberi pevana, muri kuvabvisa pamapfihwo akanaka ipapo maisamba. Saka tiri kuti ngativei nechiremerera sedunga munhu, chiremerera semhuri. Ngatigonei kushandisa mashoko akanaka. Takambotaura maichisamba kuti paumisho hwemasaisai kune vanhu vaita makotsi ekungotumira zvavasina kuongororawo. Ive chimbozvimirawo kuti zvandaona ichokwadi here, nekuti iyo tsika yepaumisha hwemasaisai yakatongoipa chawawana unopfudza, chawawana unopfudza. Ndinotenda mashoko makukuta akanaka. Umisha hwepamasaisai hwazunza nyika, hwazunza, asi hunorerutsa vakawanda. Nekuti ipo paye paumisha hwemasaisai ndo panorakidza upenzi hwako, ndo panorakidza kufumuka kwako kana usina kuzvingwarira. Kana uri pamasaisai ipapo pane zvakanaka zvaunogona kudzidzisa, pane zvakanaka zvaunokwanisa kupa vanhu seshuviro yeupenyu, kwete kungoti watuka uyu waita izvi. Vamwe vakungoti kunyanga akatenga makapu 2 zvinononyorwa pamasaisai kunzi ndatenga zvakati, akawana kamari zvinononyorwa pamasaisai, akatenga imba zvinononyorwa pamasaisai. Hongu kuvhaira kunosiyana siyana, asi vamuri kutaurira ivavo potse vane upenyu hwakakura kupfuura hwenyu. Hanzi kana taane mari hatitaure pamusoro pemari, nekuti mari inotaura yega kuti ndiri pano. Vane mari havataure. Mukanzwa vaya vachiri kutaura vaya vakutokanganisa vamwe vanhu vakawanda. Munhu ane mari haataure. Munovaziva vane mari vasingataure, asi vanenge vaedza kuita mari vanowawatira nokupfakachisa mukanwa. Nai ndombuya kuna Rutendo. Ichokwadi maichisamba, ichokwadi. Maichisamba inerega inongotaura imwe nyaya yemazuva ano yandandiri kufunga nezvayo. Inyaya yekuti vana kana vachinge vakanganisa mazuva ano, angava mwana mukomana kana mwana musikana, unoona vabereki vomhanya kudeedza ana tete ana sekuru, uyai mwana akanganisa, uyai mwana akanganisa, otogarwa dare, nyaya dzototongwa pai. Ini mubvunzo wandoda kugara ndabvunza vanhu ndewokuti mwana wamakuzotonga nhasi uyu makambogara here dare irori rekumuudza zvakanaka nezvakaipa kubva achiri mudoko? Vanhu vanoda chaizvo kuzowanikwa panguva yekutonga munhu, asi panguva yekukudza munhu nekumuvaka havapo. Vedu ngatizvicherechedzei ijana remunhu nemunhu kuti aone kuti tagara zvakanaka. Chinonzi nharaunda, vanhu vari pamwe chete vari kusangana nezvinhu zvavanotaiwa isu toda kumisikidza chimiro chakaita sechichi nechimiro chakaita sechocho. Saka mukatoona muchigara pasi muchitonga vanhu, zivai kuti imi
mune musha. Ndozviya zvinenge kunongedzera, kuti pawakanongedzera kudai izvi zvimwe zvitatu izvi zvakadzoka kwauri, newe une musha. Paya patinenge tichibvunza kuti iri kumbobva sei kubva kune chakanaka, munhu ari kumbobva sei kubva mune zvakanaka, baba vabva sei mumba, mai vabva sei mumba. Haisi nhau yekungotarisa iyeye munhu ari oga, inhau yekutotarisa mhuri yacho nemhuri dzimwe dzose dzinofana kuumbiridza musha, kuti muripo here pakuita basa renyu rekuumbiridza musha. Mungava mumabhizimusi zvinokwana nechirungu chekuti ma-B2B, business to business, mai akasiyana-siyana. Abi yako ari padyo newe ane business, iwe rako riri kupfumbira rake riri kudona, uri kumbomudedzawo here kuti nhai shamwari, kochiko chiri kunetsa, ini zvangu ndiri kuzvifambisa so. Gonye raamatiriri rekuti tiri kungofungira kuti ndingano ndichiva anozondiuraya saka handingamubatsiri. Ichokwadi vanhu vakaipa varimo vakawanda munyika, asi hazvikutadzisi kuita chakanaka. Mashoko makukute kurudziro, vakaipa hanzi varimo vakawanda mukati menyika, asi hazvikutadzise kuita zvakanaka. Unoona mumwe munhu anotovanza kana kutoti nhai ko ichi makachitengepi, anoti ndichaziva, ndakanganwa. Iye achiziva nhai kunze kwokuti ataurowo zvakanaka kuti abatsire vana vatiri kugumbukira, varume nevakadzi, wanano dziri kudonha idzi. Hanzi makambovadzidzisa here vana? Makambotaura here? Vanozviziva here kuti izvi kwedu hazviitwe izvi? Ndoye kwauri mucha. Ini ndinoti kuwanda kuri kuita machechi panguva ino yeCovid zviri kunzi vanhu ngavaende futi kuchechi vari vashoma. Saka ndoti kunemi vafundisi kana kungava kune vechivanhu muri kushanyirwa nevarwere venyu, chiregerai kakuvabhabhadzira nechinangwa chekuti munge muchitora pfuma yavo, nokuti ndatoona kuti ndiro rava dambudziko guru. Imwe pfuma yamuri kuvigirwa inenge yabiwa mudzimba, zvikuru sei nemadzimai ane matambudziko mazhinji vanouya kumasowe ikokoko, zvinozokonzera mhirizhonga mudzimba dzavo, apo vanenge vakubvunzwa nevarume kuti ko mari yeshuga iyaya yaenda kupi, ichiperera kwamuri, nokuti muri kutora mukana ushoma hwavo pavari kuuya kuchechi munguva yeCovid vari vashoma. Saka moda kutomora pakuru kubva kwavari, idambudziko guru kwazvo. Uyezve ndinoti vanhu ngatidzidzei kushanda nesimba. Tisangoti dambudziko rese mumba mangu mukashayikwa ndikatyora sipunu, ndakunobvunza muprofita kuti chichakonzera sipunu ichikoke. Isimbika inotyoka. Saka tofanira kudzidza zvimwe matambudziko tizvigadzise tega, kwete kungoti chese chaitika mupenyu hwangu ndofanira kuchivhunzira. Vaprofita vedu nevarapi vedu vechivanhu havashayika chokukuudza, noti waenda kunodini kunovhunza kuti unge uchiudzwa. Saka shoko randoda kupa futi kune vanhu nderekuti ngatidzidzei kubata nguva pane zvinhu zvatinenge tichiita muupenyu hwedu, nokuti kutadza kubata nguva kunokonzera kuti urasikirwe nezvinhu zvakawanda. Ungava kumusika kwako, mukira unohodha wotengesa nenguva, uchiona kuti waita mari dzako, uchironga zvinhu zvako kuti kwanise kutenga nekuplana muupenyu hwako, kuti kana ungada kuvaka imba yako iva nenguva yekuti zvandiri kuda kuvaka imba yangu nchaivaka kwemwedzi yakati, uchiona kuti zvinobudirira. Asi ukada zvinhu zvako zvisina urongwa, unopedzera ungovhunza vaprofita kuti sei imba yangu isiri kupera kuvakwa, vepanhingi vatoisa mariji avo vaisa matiles, rova dambudziko pomuka nyaya dzegodo nekuvengana. Mashoko akanaka ekurudziro, ngatinamatei kwatinonamata ikoko, ngatidayirei zvatinodaira, asi ngazvirege kuti bvisa pakunaka, ngazvirege kuti bvisa pakunaka, nekuti tiri kungoramba tichingokakatana, mumwe akakakatira uku ndizvozvo. Iye mazuva ano kune urwere hweCovid, nekuti pese patinotaura tikuramba tichingotsimbidzira kuti vadikani, pfekai mamaski enyu. Kana makapfeka, hasi ekupfekera mapurisa, hasi ekupfeka pachirebvu, anofanira kupfekwa sezvinokodzera: kugeza maoko, kusakwazisana nemaoko, kusabata maziso musina kugeza, kuzora masanitizer, kusangombeya. Vamwe vanoita havagoni kugara pasi, vanoita kunge vakatemerwa dzvatsvatsva, vakabva pano vapo, vakabva pano. Ine nguva yekuteramira vadikani, ngatichengetedzei utano hwedu. Nyaya yanga iri mudariro imimi maiona sei yatanga tiri kutaura, nyaya yekuti ngatirambei tiri pachirindo. Tiri kutadza kuramba tiri pachirindo, tiri kuramba tichingotaura kakuti Mwari havasanduke. Isusu sevanhuwo vanodayira kuzvitendero zvedu ngatidzidzei kusasanduka. Hongu
zvakaoma. Ngatiregei kuti nezuro taitaura izvi nhasi taapa, zivikanwai kuti kana muri kureva mai Dombo zvakamira so, kana muri kureva baba Dombo zvakadai, kana muri kureva mhuri yavo zvakangofanana. Vadikani munoziva kana toita zvinoindikaka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringazuva chei chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, madzidzei, maonei, yedzai sekurudziro yaitwa pano, kugara parunako, pakuita zvakavimbika, zvikuru sei pasina ari kukuonai. Zvakaoma kune vamwe izvozvo, asi kune vamwe chinhu chinovavarirwa. Regai nditore mukana uno wokutenda vadare vedu vatipa mienzaniso noupami hwazvo, vatipa mienzaniso yakawanda. Regai titende. Delight, tinotenda. Rutendo, tabva tatenda, handitika mucha, tinotenda. Mune mazita enyu akanaka nhai. Zvakadi kusangana zvakare shondororo yepanguva imwe cheteyo. Ndini wenyuka vamadhuve Dr.